I took poison and remained unconscious for 3 days. I said he must do the same and see whether he will survive. But he is looking for the easier things only. So Mohadi, those are the challenges. If you want to be president, take poison first. And then survive after 3 days. Greetings, and more greetings to you good people. My name is DJ Holly and welcome to 0.5 Creative Studios. Chitubu che content, chitubu chisingapwe, chitubu chakavhenekwa chikaongororwa nana mazvikokota kunzi aiwaka. Chitubu ichi chine content iri healthy, content iri clean, content yakachena, yakakodzera kunge ichikonsumwa nemunhu akaita kunge iwewe. Ndosaka uri panapa muzuva ranhasi. So if it's your first time here, dzvanya subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. Asi kana wanga wagara uri mugari wepanapa dangokutenda nekuita sei nekukurumidza kubhadhara rent. Thank you very much for supporting 0.5 Creative Studios. Right, nyaya yacho yasvika pakaoma, nyaya yacho yasvika pahombe, hanzi idhafu dhunda dhafu korera. Ndakambokudza kuti gore rino iri gore redhomo. Vanhu vari kungodhomoka, nyaya dzichingobuda left, right and center. Zvimwe zvanga tisingazive, zvimwe zvanga tisitorina basa nazvo. But nhasi mukuru azotaura kuti kana wafunga kuda kuita president, kana wafunga kuda kuita seni, inwa poison, worara pasi kwemazuva 3, toona kuti unomuka here. Hapasina kuhwandana, hapasina kunyarana, vari kutaurirana face to face. Aripo akagara pasi achiudzwa VP kunzi kana wafunga kuda kuita mukuru wenyika, inwa poison. Ameno kuti mashoko here anotaurwawo nemukuru wenyika, mashoko akadaiso handiti. Sezvo munoziva kuti panapa tinofamba nedingindira rekuti umbowo hatingotaure nyaya from the back of our head, tinouya nadzo tatakuratidzai kuti onai izvi zviri kutaurwa izvi, zvinenge zvakwamuri kufuga kana kuita sei, kana kuwarira. Handitika sezvo ndogara ndichitaura kuti kana uri mugari wemuSouth Africa, uri mugari wemuSouth Africa, une kabhizimusi kako, bhindauko rako rauri kuita, handitika aiwaka iva une mapepa, register company, wovhurirwa an FNB bank account, zvinhu zvako zvoita sei, zvoendeka, zvopinda mugwara rakaita sei, rakanaka, handitika. So chinongodiwa ipassport yako, valid passport, wobata Owen panhamba idzo dziri pascreen idzo, wotaura kuti Owen ndabva nekuna DJ Holly. DJ Holly ari kutaura ivo kuti izvoni iwewe ndiwe munhu wacho ari kuita sei, ari kuita zvinhu, ari kutoita kuti zvinhu zviende kumberi. Saka toda kuregister company, toda kuvhura FNB bank account. Iye anobva kuita sei, anobva kusota. Saka bata Owen panhamba idzo dziri pascreen apa, handitika. And then ndisandapinda futi muvidhio rangu, rega ndingotaura nezve Phytomed, ndogwenzi riri kushanda zvamanje manje. Ndogwenzi rekuti munhu wese anofanira kugara anaro mumba. Inonzi a must have. Unofanira kugara unaro mudheni. Nyange usiri kurwara, nyange uchirwara, bata nhamba dziri pascreen idzo. Kana uri kuSouth Africa, bata nhamba dzakanzi +27. Kana uri kuZimbabwe, bata nhamba dzakanzi +263 idzo. Wotaura nevasikana vacho, ungava une musoro, ungava une mudumbu, ungava une musana, ungava une zvirwere zvepabonde, ungava une chipi nechipi chaunacho, bata vasikana vanokubatsira. Woita sei, wopiwa gwenzi, handitika. Right, rega tipinde muvidhio remukuru, timunzwa achitaura kuti this young man ati anoda kuita seni. But haazive kuti haasati ambonwa poison paari. Aindonakirwa zvake. Haasati ambonwa poison. Inwa poison kana uchida kuita mukuru wenyika. Toone kuti unorarama here. Pari kupisa, rega tiplay video racho, muzvinzwire mega, muzvionere mega. Musazoti Holly anenge achitaura nyaya dzemusoro wake. Aiwa, ichitofamba nedingindira rekuti umbowo.
This young man who was talking here, Mohadi, he says he wants to be like me. I said a few things he can do. When I was young, at the age of 19, I was sentenced to death. That has not happened to him. He must go through that first. I survived because I was underage. But he won't survive because he's above age, so he'll get hanged. I took poison and remained unconscious for 3 days. I said he must do the same and see whether he will survive. But he is looking for the easier things only. So, Mohadi, those are the challenges. If you want to be president, take poison first. And then survive after 3 days. Right, and suzoti mashoko arutaurwa nemukuru majokes here kana kuti atori pa serious zvekutodaro, because hanzi he wants the easier thing. Vari kungoda zvinhu zvakachipa, zvinhu zviri nyore, kuti unozongomuka mangwana wakutonzi takugadza watowo president. Aiwa, hanzi hazvina kuchipa kudaro. Kana uchida kuita president, inwa poison, worara pasi for 3 days, womuka wochizoita president. Plus futi unofanira kumbojamba border. Ukasajamba border, unogona kutadza kuita futi chini, unofanira kutadza kuita president. Handiti zvikanzi vanhu vanga vakutaurawo makomend akasiyana siyana, zvikanzi so chamisa will never qualify at all. Vanhu vacho vanenge vachida zvikanzi how is he a young man. Vakaiva, how can you call munhu ane plus 50 a young man? Mawani ndo nyaya ndikufamba nayo zvamanje manje, ndo nyaya ndara nayo kuti ndikuratidzei iyi, but ndo mashoko arutaurwa nemukuru, hanzi drink poison first. Saka kune avo vese vachazoda kuita vatungamiriri venyika, aiwaka maudzwa mutactic wacho uyu, inwa poison first, toona kuti unorarama here. Rikatidzoke mumashure apa muzvidzikire bega. Mawana I took poison and remained unconscious for 3 days. I said he must do the same and see whether he will survive. But he is looking for the easier things only. Mapanzwa kapo, hanzi he is looking for the easier things only. Ameno mukuru ari kuedza kutaura kuti chiyawa. It seems like mukuru vane zvavari kuziva zvinenge zvichirongwa nevakomana ava, but vanombonyarara zvavo, then vozongobuda musaga seipapapa kuti is looking for the easier thing, kuti achazongobviswa kana kuti achazongofa, and then automatically nendo andaita president. But kufunga kwenyu kuri kunzi ED vabva nhasi kana kuti vashayika nhasi, ndiani anotora chigaro cheushe. Chigaro cheushe chinorema, chigaro zvechiwaiwai. Handitika ameno mubvunzo wana kufunga ndiise ipapo kuti general ndo anopinda here, this young man ari kutaurwa Mohadi ndiye anopinda here, kana kutiwo ameno zvinoitika. Handitika aiwa, izvi zvakwauri zvokuti ukomentewo, utaurewo mafungiro ako nemaonero ako. Handitika right, ndine mufana wangu andogara nchitaura kuti ari kurova gospel yakaipa, gospel inonakidza, gospel inotapira kupfuura baba Harare. Hande pakanzi Pande Rhythms pa YouTube ipapo, moenda sei munomuona. Handitika kuti ari kuita zvidavado zvipi, preta sei
mosiya like, mosiya comment, nekuti pane zvihombe zviri kuuya pachannel iyoyo, saka gara wakasubscribe ipapo. Kusubscribe chi mahara handitika. And then at the same time also tikutaura kuti kana une bhizimusi raunaro rauda kushambadzirwa, ndibate namba dzangu ndo dziri pascreen idzo. Kana une nyaya yaunayo yauda kuti ndifambire, ndibate futi pasame namba idzodzo handitika. Todzifambira chi, todzifambira nyaya dzacho handitika. So guys, thank you for watching and thank you for supporting Point 5 Creative Studios. Ngatirambe tichisubscribe kusvikira vanhu vaboe kana vanosapota musangano usiriwo handitika. So as for me, DJ Holly and the rest of the crew behind the scenes, tukuti it's bye for now.